Oh, give me 1 more minute. I'm gonna make it live stream for YouTube. Just a second. Okay, here we're good to go. So let's start our silent prayer. Amen. Amen. Hi, everyone. This morning we will continue with yesterday's presentation. And yesterday we were talking about sexism that we could find in paganism. So we were trying to see paganism in secular history. And we tried to see how sexism was always linked to paganism. So sexism and paganism, they were born together before the period of the flood. Sexism nepaganism zvakazvarwa pamwe chete kusati tasvika panguva yeflood yaNoah. Or we could say that sexism followed all the most important pagan societies. Tinogona kuti sexism yakanga irimo mumapagan societies. So we spoke a bit of societies from Mesopotamia. Takataura nenhau yemasociety ekukare kumesopotamia. And we know one of the Chaldeans, they lived there. It was where Abraham lived. Tinoziva kuti maChaldea vaigara ikoko, ndiko kwaibvawo Abraham. So one of the Chaldeans stayed in one of the most important cities in Mesopotamia. Mumwe muChaldean aigara mune imwe city yakanga yakakosha zvikuru guta reMesopotamia. So this was the name of the city, Ur. Guta iroro rainzi where Abraham and his family lived. ndiko kwaigara Abraham nemhuri yake.
So God told them to leave that place because they were being contaminated with idolatry. Mwari akaudzai Abraham kuti asimuke kubva kunzvimbo iyoyo nekuti akanga aakumhoreswa nenhau yepaganism neidolatry. So we're sure that Abraham and his family, they followed the codes of Hammurabi. Abraham nemhuri yake vakateverera Korabi. And that's how sexism is introduced with the people of God. Tinobva taona sexism ichitanga kuunzwa kuvanhu vaMwari. So Abraham, he was contaminated by paganism, and he is the father of the Jewish people. Saka tinoona Abraham akamhoreswa nepaganism, apo ndiye baba vevana veIsraeri. So God calls him to start forming his people. Mwari anomudaidza kuti adaidze vanhu vake But of course, he would have to remove all his bad ideas and all these pagan concepts that he had. asi anotanga kufana asiyana nepfungwa dzake dzese dzakashata nemapagan ideas ese anga ainawo. So how do we know Abraham was a sexist? Saka toziva seiko kuti Abraham anga ari sexist? Sister Rosie mentioned the laws that they followed. Sister Rose vabva vataura kuti mitemo yavaitevedzera. Someone on the chat said polygamy. Umwe ari pachati abva ati nhau yemadzimai akawanda. And I think this is a clear example of paganism. It's polygamy. Ndinoona kuti iwe muenzaniso wakanyatsokujeka chaizvo wesexism uwo wemadzimai akawanda anabarika. So this polygamy is clearly seen as sexism. Nyaya yemabarika inhau yesexism yakajeka zvikuru. So only men would have advantages, no woman had privileges. Vanhurume chete ndo vaiva nemaadvantages, vadzimai vakanga vasina maprivileges iwaya. So women would have to share the husband with other women, but on the other hand, men would not have to do that. Saka vadzimai vainzi ivo vashiyanise varume vavo nevamwe vakadzi, asi varume vaisatarisirwa kuti vadaro. So with that, we see how Abraham had problems with Agar and Sarah, how they were jealous of each other. Tinobva taona kuti Abraham vadzimai vake akanga aine problem naHagar naSarah nekuti vadzimai vake vakanga vakuitirana jealousy. So women would suffer this oppression because of polygamy. Madzimai vaibva vashungurudzwa nekudzvinyirirwa nenyaya yeproblem iyoyo yebarika. So one of the first quotes that we see in the Bible as being sexist is in Genesis 4. Patinoona pakanyorwa pekutanga nenyaya yesexism tinoenda kuna Genesis chapter 4. And it's about Lamech, one of Cain's descendants. Inhau yaLamech, umwe wevana vaCain. So it's Genesis 4, verse 19.
iGenesis chapter Genesis 4 4, verse 19. ndima ndeya 19. And Lamech took unto him 2 wives. The name of one was Ada, and the name of the other Zillah. Rameki aiva nemadzimai maviri. If we look at verse 20, it says, And Ada bare Jabal. He was the father of such as dwell in tents, Tinogona and kuverenga of such as have cattle. tinogona kuverenga zvakare ndima ya20, Genesis chapter 4 verse 20. So that's why yesterday I mentioned having cattle as part of sexism. Ndiyo mhaka nezuro takataura kuti kuve nemombe So- sexism. So it's not that this is sexism, but it was born together with sexism. The secular history shows us that. Haisi nhau yekuti sexism kuve nemombe, asi kuti zvakatangirana pamwe chete nenhau idzodzo dzesexism kana tichitarisa nhoroondo iri And this is how the covetousness started, how this oppression of wanting to have more than other people. ndo pakatangira kuda kunge uine zvinhu zvakawanda kupfuura vamwe vanhu uye kudzvanyirira vamwe vanhu. So we're speaking about paganism and how that in Mesopotamia influenced Abraham. Kana tichitaura nezvekuti paganism yakaafecta sei nyaya dzesexism Mesopotamia. So yesterday we mentioned that about this law, if man was jealous about their wives, they would have to go to the priest. Nezuro takataura kuti kana murume aita jealous pamusoro pemudzimai wake aifanira kuenda kumapirisita. And Moses wrote a similar law in the book of Numbers, which is this law about jealousy. Moses akabva anyora umwe mutemo wakada kufanana naiwoyo wejealous mubhuku raNumbers. And this is very similar to the laws that they had in Mesopotamia. Izvi zvakafanana nemitemo yavaichengetedza kunyika yeMesopotamia. So we spoke about Greece. Saka takataura nezveGreece. So we see that especially in that Hellenistic period, Tinoona kuti munguva yeHellenic period Greece would influence the whole world. Greece ndiyo yaiinfluenza nyika yese. Greece was a very sexist society. Greece inzvimbo yakanga ine sexism zvakanyanya zvakadaro. So they influenced not only the Jewish people, Vakainfluenza but also the whole world, uye nenyika yese, and especially the Roman Empire. zvichinyanya-nyanya empire yevaRoma. And they would be the ones that would dominate over the world for the next years. Makore aizotevera ndivo vainge vaine
mutongi pamusoro penyika yese. So we spoke about the first time that a prophet says that everything is woman's fault. Takataura kuti pekutanga tikati zvinhu zvese zvainzi imhaka yemudzimai. And that was Paul, the apostle. Izvi zvaitaurwa naPauro mudzidzi. And I think we can find that in 2 Timothy chapter 2. Ndinofunga kuti tinogona kuzviwana mubhuku raTimoteo wechipiri. Where he says that women should not speak in public. Anoti madzimai havabvumidzwi kutaura paruzhinji. Because Eve was the one that sinned first and not Adam. Nekuti Eve ndiye akanga atadza kutanga kwete Adam. So we saw that that was the same concept that the Greeks had with the box of Pandora. Tinoona kuti ndiyo pfungwa yakanga iine maGiriki nebhokisi ravo ravaiti Pandora. So again, we see a prophet that is influenced by the sexism of society. Tinosangana zvakare nemuprofita akanga achiinfluenswa nesexism. Just like Abraham in Mesopotamia. Sezvakanga zvakaita Abraham muMesopotamia. And again, that sexism is connected with the pagan empire. Zvakare tinoona kuti sexism yakabatana zvikuru neempire iri pagan. So what happens next is now Rome is going to become a Christian nation. Chaizotevera ndechekuti Rome yakazenge yakuita nyika iri yeChristian. But what they do is they combine paganism with Christianity. Zvavanobva vaita manje vanobva vabatanidza paganism iya nechiKristu. So they will try and justify the Christianity that is found in paganism. Vaiedza kureverera vachida kutsinhira chiKristu chavaiwana mupaganism. They will try and justify all the sexist practices of paganism. Vanoedza kureverera ma-sexist practices ese anowanikwa mupaganism. Through Christianity. Nemuziso rechiKristu. So now they will start using biblical people like Eve and now no longer Pandora. Saka vanotanga manje kuchishandisa macharacters vemubhaibheri wakaita saEve kwete Pandora. They no longer will speak about Artemis, that version. Havachatauri nezvemavhezheni echiGreek. And they won't speak about Mary the Virgin. Havachatauri nenhau yaMaria. So they get those concepts of paganism and they try and justify them in the Bible. Saka vanotora nhau idzi dziri paganistic votanga kuda kudzireverera nemaBible verses.
So their work in writing the Bible became easier because of the prophets. Saka nyaya yavo yekunyorwa kwebhaibheri yakaita nyore nekuda kwebasa rakaitwa nemaprofita. It was easy for the Catholics to bring in these ideas of sexism Zvakaita nyore kumakatolika kuti vaunze pfungwa idzi dziri sexist because the prophets themselves were sexist. nekuti maprofita pachavo vakanga vari sexist. And they would write things in a sexist format. Ende ndo waiva munyorere wavo webhaibheri zviri sexist. And it's not because God instructed them to do it in that way, Haisi nyaya yekuti Mwari akavaudza kuti vazvinyore nenzira iyoyo, but because they lived in societies that were pagan and sexist. asi nenhau yekuti vaigara munzvimbo dzakanga dziri pega. Or they would be influenced by those societies. Kana kuti vai-influenswa kana nesociety yavaigara. So Sister Rosie is saying that they just substituted the pagan images. Saka Sister Rose vari kungotaura ivo kuti vakangobvisa mapagan images And they started using Christian images. vakatanga kungoshandisa maimages akanga ari Christian. So if you see the board, Saka tikatarisa zviri paboard, we have the Middle Ages and the 1260 years. tine mamiddle ages then toita makore 1260. And we already spoke about how Catholicism, it perpetuated Tatotaura kudhara kuti chicatholic chakapinda mukati. but there's a little difference that it might make sexism worse in Catholicism. Asi pane musiyano unogona kuti sexism inge yakanyanyoshata zvakadaro mucatholicism. So in pagan societies, sexism was imposed over women through culture, Saka mumasocieties ari pagan, sexism yaimanikidzirwa pamadzimai, sometimes through physical punishments, dzimwe nguva nenhau yekurohwa chaiko kana maphysical punishment. but what Catholicism did was beyond this. Asi chakaitwa necatholicism zvakanga zviri kumberi chaizvo kweizvi. Because they made this necessity of women being submissive Nekuti vakaita kuti unge uri mutemo kuti vadzimai ngavange vanozvininipisa, or else they would go to hell. kana kuti vanoenda kugehena. So it wasn't only a manner of being rejected by society or being rejected on earth, Yaisava nhau chete yekurambwa nesociety kana kurambwa pano panyika, but they would have eternal consequences because of sexism. asi vainzi muchange muine maconsequences anogara nekusingaperi nenhau iyo yesexism. So to me, this is even worse. Saka kwandira izvi zvakatonyanya kugozha.
I saw that someone raised their hand on the chat. Was there anyone that wanted to speak? Ndaona pane munhu asumudza ruoko pachat. Pane anga achida kutaura here? I don't think so. Handifungi kudaro. So another manner how sexism was manifested in that society was through the witches. Imwe nzira musociety iyoyo yaibudikira sexism yaiva nawo yevaroyi. There are a lot of comments in literature about witches. Panotaurwa zvakanyanya chaizvo munyau dzeliterature nenyaya yevaroyi. But what the witches were in reality, they are far off from how people describe them. Asi varoyi zvavaiva chaizvo mureality zvakasiyana chaizvo nevaroyi vatiri kufungira isusu. So firstly, who put that name and who categorized the witches with that name was the church. Saka chekutanga kereke ndiyo yakatounza zita iroro rekuti varoyi, vakatoipa kategori yayo yekuti varoyi. So we could be speaking about women that did different things, but they were all considered part of the same group. Tinogona kunge tichitaura hedu madzimai vakasiyana siyana asi vese vainzi vari paboka iroro revaroyi. So I don't know if you recall, we call it, I think, Joanna Ark. Jonah. Kana muchirangarira inongonzi Joanna iyoyo. I think Joanna and Ark. It was a witch, or someone wrote on the chat, Joan of Arc. Thank you, Sister Debbie. Pana apa atinyorera muchat hanzi Joan of Arc. Joan of Arc. So it was a woman that fought in the French battle. Munhukadzi akarwa muhondo yekuFrance. And firstly, she was considered being guided by God. Pekutanga ainzi aitungamirirwa naMwari. But at the end of her life, she was accused of doing witchcraft. Asi kwekupedzisira kweupenyu hwake akanzi iye akanga achiita zvekurwa. And they would say that Satan was the one directing her. Ende vaiti Satani ndiye aimutungamirira. One of the reasons is because she cut her hair very short like a man. Imwe mhaka ndeyekuti akanga agera musoro wake semunhurume. And she was the person that used to lead out in the battles, and men would only be the ones doing that. Iye aitungamirira chaizvo muhondo idzi, ende zvaitarisirwa kuti munhurume ndiye ega aifanira kutungamirira muhondo idzodzo. So they did that to her because now she was like a threat to men. Saka vakamuita kuti anzi muroyi nekuti akanga akudzorera varume mumashure. So this is just an example that every dangerous woman could be accused of being a witch. Any woman that brought any type of threat to men. Saka uyu ungori muenzaniso wekuti munhukadzi umwe neumwe anounza threat kuvanhurume anotanga kunzi muroyi. So a lot of women had knowledge about science. Saka vadzimai vakawanda vanoziva nezvenhau dzesainzi idzi. And this is knowledge that women used to acquire by themselves. They were not taught these things. Uru ruzivo rwekuti madzimai vaingozviwanira vasina kudzidziswa nemumwe munhu. So they would use natural remedies. Saka vaishandisa ivo maremedi ari natural kana kuti makwenzi.
So they also had knowledge about, they used to have knowledge about chemical substances, like they would know how to do perfumes, creams. Saka vaivawo neruzivo nenhau dzekusanganiswa kwemachemicals sekugadzira maperfume zvinonhuhwirawo nemafuta futa. And something that I find very interesting is that they started getting this knowledge about control of reproduction, Chimwe so like birth control. Chimwe chinonakidza chandakaona chekuti madzimai vakatanga kuva neruzivo nezvekuzvarwa kwevanhu. So they were able to prepare various, I think we call them abortifacients, so remedies for abortions. Saka vakatanga kugona kusanganisa tumishonga twekuti munhu akwanise kusvodza. So with that, they could practice their sexuality freely. Saka neruzivo urwu vaigona kupractice sexuality yavo zvisina anovadzora. And that now became a threat to man because only man could do these things in the past. Izvi zvakatanga kutyisidzira varume nekuti varume ndo vega vaikwanisa kungopractice sexuality. So these witches, they were independent women. They would live on their own in the forests and so on. Saka varoyi ava vaiva vadzimai vakazvimiririra, vaizvigarira vega vachizviitira zvinhu zvavo vega. And this is why they were burned in fireplaces. Ndiyo mhaka vaizopiswa paipiswa vanhu nguva dziya dziya. So this phrase that you see on the board, it says two-sex model. It's a model between two sexes. Saka model yamunoona yakanyorwa paboard iyi yakanzi two-sex model. And it's paralleled with the time of Ellen White. Tiri kuinanganisa nenguva yaMai White. Sister Anna Paula mentioned about this model of one sex. Sister Anna Paula pavaitaura vakaitaura nhau iyoyo ye one sex. And this model of one sex, it came up in the Greek Empire. Iyo nhau ye one sex yakabudikira kuempire yeGreece. So this is basically like studying the human body in a man's perspective. Izvi zvindo zvakangoenzana nekudzidza nenhau yemuviri wemunhu takatarisa neperspective yemunhurume chete. So the Greeks believed in existence before birth. Saka maGreek vaitenda kuti kune kurarama munhu asati azvarwa. And it's almost like the soul is alive before the person is born. Zvaita sekunge mweya wemunhu unenge uri mupenyu munhu asati azvarwa. And they believed that for people to be born, they would have to go through various processes of evolution. Ivo zvavaitenda ndezvekuti kuti munhu azokwanisa kuzvarwa aifanira kunge ashanduka neprocess iya yatinoti evolution. So the men would be the ones that practice correctly this process of evolution. Saka vaiti vanhurume ndo vakanga vashanduka zvakanyatsokukwana paprocess iyi yeevolution. And they thought that women did not go through this process correctly, so they were born with deficiencies. Vakafunga ivo kuti vanhukadzi havana kunyatsokuevolva zvakakwana, saka vakazvarwa vakashota zvimwe zvinhu. So they believed that woman's body was a man's body, but in an inverted way. Saka vaitenda ivo kuti muviri wemunhukadzi muviri wemunhurume asi
wakapidiguka usina kunyatsokwana. So they would say that the uterus was the feminine scrotum. Saka vaiti uterus yemudzimai ndiyo scrotum They would say that the ovaries were the testicles. Obva vatiwo mazai aya kana maovari ndiwo matesticles. And the foreskin of the vulva was a penis. Obva vati nyama iyaya iri pavulva ndiyo penis. So they believed that the vagina was the penis. Voti kunhengo dzemukadzi ndiyo penis yemurume. So science progressed with this model until the 19th century. Saka nhau dzesainzi dzakaramba dzichine muono uyu kusvikira mu19th century. And this went on until Ellen White's days. Izvi zvakaramba zvichienderera mberi kusvikira mazuva aEllen White. So we know that women are women and they not inverted men. Isusu tinoziva chaizvo kuti madzimai vanhu ende havasi varume vakapidiguka vasina kunyatsokwana. So now imagine going through a millennium knowing that woman wasn't an individual human being. She didn't have its own characteristics. Fungai tichienderarama makore 1000 tichingofunga kuti vanhukadzi havasi vanhu chaivo chaivo vakakwana. And everything was linked to man. Ende taifunga kuti zvinhu zvese zvakangokonectwa nevanhurume. So this model of two sexes, it didn't change anything in woman's life in practice. Saka iyi model yetu masex haina kuchinja chinhu mukurarama kwevanhu. But now what they do is use this new model of feminine biology. Asi zvavanoita vanotanga kushandisa model itsva iyi yebiology yechidzimai. And like this, they try to justify the inferiority of women. Votanga iva kuda kunatsurudza vachijustifya kudzikira kwakaita munhukadzi. So they would say, can you see, their muscles are weaker, their nerves of their body are weaker. Votanga kuti honai havana mamasuro akakwana, manerves avo haana kunyatsokusimba. So they start to justify and say woman's place is in the house, is in the kitchen, is taking care of children. And they do this throughout the millennium. Vanotanga kuzvireverera vachiti nzvimbo yemudzimai ndiyo yemukicheni neyekungochengeta vana. And vanozviita millennium yese. So now we're referring to science and not religion. Ezvinotava nhau yesainzi kwete yezvechitendero. But we need to remember that science was a man's club. Asi tofanira kurangarira isusu kuti sainzi yakanga iri club yevanhurume chete. So why would they be interested in showing something different if the whole world was in their favor? Saka vaigoda kuratidzireiko kuti pane chinhu chakasiyana kana nyika yese yaitenderana nezvavaitaura. So society used to benefit men. Why would they now want to change that? Society yaingobenefita vanhurume, saka vaida kuzvishandurirei.
So I would like to say that throughout history, we always had groups of women trying to fight against these types of rules or regulations. sandoda kuti munhoroondo dzega dzega pane boka remadzimai raiedza kurwisanisa hondo idzodzi dzaiunzwa nevarume. And this resulted on why this is why men now had to resort to laws and to physical abuse to their strength. Ndizvo zvakazokonzera kuti varume vachirilaya nechimusimba nesimba ravo kukurira madzimai. So even the Bible has these rules that go above the society just because they don't want to submit. Saka tinotoona kuti mubhaibheri rinotoriwo nemitemo inoenda. So for instance, we have Vashti, Ahasuero's wife. Sekuti tina Vashti, mudzimai waAhasuerus. And she decides that she didn't want to go because her husband was drunk. Iye akati haadi kuenda nekuti murume wake akanga asiri worth it, akanga ari. And what do the counselors of the king say to her or say to him? Vaikansela mambo uyu vakati chiiko kwaari? They said to him, leave her. Why? Vakamuti siyana naye nemhaka yeiko? I don't know if you remember, but he says, if you don't do anything, she's going to be an example to all of the women in this kingdom. Handisi kuti munorangarira here nyaya iyi, asi ivo vakati kana mukasamudhila naye achava muenzaniso kune society yese, kumadzimai ese ari musociety. And obviously disobedient to their husbands. Ende vanotanga kusateerera varume vavo. So we know that women, they were very submissive, but on the other hand, they always had this, they always wanted to fight for this freedom within society. They wanted their dignity. Vaizvininipisa zvikuru kwazvo, asi ruzhinji rwacho vaida kurwira kuti vave nekusununguka musociety, vaidawo kupuwawo dignity yavo. The sexist view throughout the millennium. In all areas of society. Kunzvimbo dzese dzesociety. In families, education, politics. Mumhuri, mukudzidza, mupolitics. And this concept has nothing to do with the kingdom of heaven. Iyi concept yakanga isinei nechekuita nevana vaMwari. All this comes from paganism. Izvi zvose zvaibva kunhau yepaganism. And it's a counterfeit of God's character. And i counterfeit
yecharacter yaMwari. God is trying to teach us that we need to leave behind all these concepts, all these practices. Mwari vari kuzama kuda kutidzidzisa kuti tinofanira kusiya maitire iwayo kumashure. And this is not a choice. Iyi haisi choice. In the kingdom of heaven, we won't have these things. Kudenga tinenge tisina izvozvo zvose. And for those that want to remain in these things, they will not be part of the kingdom of heaven. Kuna avo vanoda kuramba vakabatira kune zvinhu izvozvo, vanenge vasiriko kudenga. Because in the kingdom of heaven, we only have harmony. Nekuti kudenga kunongori nekubatana. We don't have this oppression of the strongest and the weakest. Hatina kudzvanyirira tichiti kune mumwe akasimba, kune mumwe asina kusimba. And we don't have apathy. I don't think I have much time left. Handifungi kuti ndine nguva yakawanda yasara. Does anyone know how long do I have to go? Pana angaziva here kuti ndichiri nenguva yakawanda sei? So I just want to make a point about about sexism. Ndinoda kungotaura imwe pfungwa nenhau yesexism. So in the beginning of the other presentation, we mentioned the characteristics of the apis bull. Pokutanga penhau yedu takataura And there were 4 characteristics. takaona kuti paya nemacharacteristics mana. So write to me on the chat which were these characteristics. Ndinyorereiwo muchat kuti macharacteristics atakatarisa aiva api. So it was the spirit of fighting, a fighting spirit. Pane mweya wekurwa. It would be strength, fertility. Nenhau yekusimba kana strength, nenhau It would be courage. Nenhau yekunge uri courageous kana uine zvivindi. So Elder Parminder, when he was in the camp meeting in France, he spoke about this characteristic of fertility. Elder Parminder pavaiva kumusangano kuFrance vakataura nhau iyoyo yefertility. And he started to show us that this was nothing but sexism. Vaida kutizama kutitaurira ivo kuti izvi zvakanga zviri nhau yesexism. It's sexual dominion of the masculine over the feminine. Chimusimba chesexual pakuti varume vane chimusimba kupfuura vakadzi. And I would like to follow in this line of thought. Ndoda kutevedza pfungwa iyoyi. But I would like us to keep in mind the other 3 characteristics. Asi ndoda kuti tichiitevedza tirambe tichifunga nemamwe macharacteristics 3 atadoma. So maybe what I'm going to mention now can sound a little bit funny. Pamwe zvandichataura zvino izvo zvinogona kunge zvinenge zvichisekesa zvishoma. But I think it's important to mention this in this way. Asi ndofunga kuti zvakakosha kuti ndizvitaure nenzira iyoyi. So
So I think the Apis bull was a macho. Ndofunga kuti Apis bull yaiva macho kana munhu yaane mamhasuro. You know, if in all languages we have this word macho, Ndinovimba kuti mundimi dzese tinaro izwi rekuti macho kana remunhu this is a akasunga. word that comes from the Spanish and Portuguese. Izwi rinobva kuSpanish kana kuti Chiportuguese. But this comes to show this masculine setup. Asi zvinouya zvichiratidza setup yevanhurume iyaya vakasimba-simba ndimba-ndimba. So this word macho comes from the Latin masculus. Saka izwi iri rekuti macho rinobva kuizwi reLatin rekuti masculus. And it means it's a being from the masculine sex. Roreva iro kuti zvinobva kumunhu wechirume. But it refers especially to the animals. Asi rinonyanya kurerekera richitaura nezvemhuka. But probably all of us know of this word macho to refer to men. Asi pamwe vazhinji vedu vanoziva izwi iri richinyanya kutaura nezvevanhurume. So some feminists in the decades of the 60s and the 70s, they made this word famous. Saka vamwe vanhu vechidzimai kuma-60s nekuma-70s vakaita So kuti feminist women in South America, madzimai vaiva vefeminist muSouth America they started calling men machos. vakatanga kudana vanhurume vachiti macho. They will attribute all these animalistic characteristics to men. Vaibva vapa macharacteristics ese aya echimhuka-mhuka vachimaisa manje pamunhurume. So I don't know if everyone understands this concept of being a macho man. Saka handizivi kuti tese here tinonzwisisa iyo concept yekuve macho man kana ndimba-ndimba kana mamonya vaya. But it's if you go to Wikipedia, it says that is this feeling of being superior, being self-sufficient. Asi ukaenda paWikipedia inotudza kuti ifeeling yaya yekunge uchizviona uri pamusoro pevamwe vese. So it's associated to a strong sense of pride that men have. Saka inobatanidzwa nepride iyaya inowanikwa iine vanhurume. So it's over-exaggerated masculinity. Kuzvitutumadza kwakanyanya zvakapfurikidza kwechirume. So você pode repetir essa parte, Mati, cortou. So in the broader way, we can see the sexism or machismo. Saka tichizvitarisa hedu nenzira yakati kurei tinoona iyo sexism, machism iyi yechimacho yatambotaura. So it's a philosophic concept that's no longer social.
saka yava concept iri philosophical haisisiri social. And they believe in women's inferiority. Tichitarisawo kudzikisirwa kunoita madzimai. And they have this idea that men is the superior leader. Vane pfungwa yekuti vanhurume vatungamiriri vari pamusoro pavo. And that he is the one that protects and he's the authority of the family. Ende ndiye anochengetedza, ende ndiye ane kutaura mitemo yese pamhuri. So I'm going to speak just a little bit more about what is it to be macho. I want to make sure everyone understands the point I'm trying to make. Ndichakurukura zvishoma zvekare nenhau yekuve macho. Ndoda kuti tese tinzwisise kuti zvinorevei kunge uchinzi uri macho. So this would be a stereotype of toxic masculinity. Saka iyi external type masculinity yakanyanya. And that goes on from men to men in every generation. Ende tinozviona zvichibva kubva kune munhurume zvichienda kune munhurume mageneration ese akaterekedzana. And it's a social and cultural oppression upon women. Tinoona kuri kudzvanyirirwa socially neculturally pavanhu vechidzimai. Especially it refers to men in South America. Kunyanya-nyanya tichitarisana nevanhurume vari kunzvimbo yeSouth America. But we have proved that this concept of machism Asi tataridza isusu kuti nhau iyoyo machism it comes from this concept, a European concept of being a gentleman. Inobva kufungwa iri European yekuva uri gentleman. It's basically the same concept, but they have this view of Latin people being less civilized. Iyi concept yekuti vanhu vasina kunyanya kudzidza zvakakwana vari less civilized. And of course this comes by people of that narrate history. Izvi zvinouyawo nevanhu vehistory yakadaro. Oh, sorry, my bad. So it comes through the people that colonized South America. Ndine urombo ndakanganisa. Not historians. Zvinouya nevanhu vakapamba South America. Especially Spain and Portugal. Kunyanya-nyanya nzvimbo yeSpain neyePortugal. So some of the characteristics that are attributed to macho men, Mamma characteristics atinoona anopuwa kune macho men. it would be this physical aggressiveness. Inhau yekuva nehasha. And also that they don't show any sentiments or emotions. Uye nhau yekuti havaratidzi ma-emotions avo. And it's also related to your sexual choices. Izvi zvinobatanidzwawo nema-choices edu panyaya dzesexual. So if they have more women, so if women if men have more relationships with women, they become more macho. Saka munhurume akanga aine
marelationships akati wandei nevanhukadzi vakati wandei anobva anzi ari. So they feel that now they are the boss of the family and everyone needs to submit to them. vanobva vazvitutumadza voona kuti ndini murume pano ende munhu wese anotarisira kwandiri. And with this, they think that they have the responsibility of providing in a financial way. Vanobva vaona sekunge ndivo vane responsibility and they think they need to defend their family from other machos. And vanofunga kuti vanofanira kuchengetedza mhuri dzavo kubva kune mamwe mamacho men ari kunze. And all this is just pure sexism. Zvese izvi tinotongoona kuti ingori nhau yesexism. And this in general creates a big oppression for women. Izvi zvinobva zvagadzira kutsikirirwa kwakanyanya kwevanhukadzi. And this makes men become much more violent. Munhurume anobva atanga kuva neukasha hwakanyanya chaizvo. Of course, we cannot compare because women they come out even more with more prejudice. Tinobva taona kuti vanhukadzi vanobva vatarisirwa pasi zvakanyanya zvakadaro. And even men, they turn out to be in prejudice because of their own ideologies. And vanhurumewo vanoedzawo kuti vasava neprejudice nenhau yepfungwa dzavo dzavainadzo idzi. Because they put upon men this model that is impossible to reach. Nekuti vakagadzira model isingasvikiki. And if they don't reach this model, they won't be viewed as a man. Vakasasvika pamodel iyi, vanobva vafunga kuti havatariswi sevanhurume. So it becomes like an eternal frustration of being something that you will never be able to be. Saka zvinobva zvaita kuti vanhu ava vakuunike nekusingaperi nekuti uri kuedza kunanavira nzvimbo yausiri kukwanisa kusvika. And that makes you have violent ways. Kunze kwokuti uri violent kana kuti uine ukasha. And it's not by chance that 93% of the homicides are done by men. Haisi accident kuti 93% yekuuraiwa mudzimba. And if you understand, women are 50% of the world population. Kana tichizvinzwisisa vanhukadzi vari about 50%. And they only commit 7% of these homicides. And vanongoita about 50% yemahomicides aya. So this is a deep problem that men have. Iri dambudziko guru kwazvo rine vanhurume. And there are many other factors that can influence these things. Kune dzimwe tsika dzakatowandisa dzakabatana nepfungwa iyo yatanga tichitaura. But of course, none of these characteristics that I'm speaking of about being a macho, asi hapana pakati pepfungwa idzi hapana padzandanga ndichitaura nezvadzo. I hope they don't apply to men in the movement. Ndinovimba kuti hadzitauri vanhu vari mumovement ino. I'm being ironic because I know that they do apply. Asi ndoziva zvangu kuti dzinotaura vanhurume vari mumovement ino. But reality is that we are not supposed to be dealing with this type of sexism in this dispensation. Asi chokwadi ndechekuti hatifani kunge tichiti takabatirira kuti sexism yakanyanya yakadai dispensation yatiri mairi. This type of sexism, it was dealt with in the previous dispensation with Ellen White's writings.
iyi sexism yataona iyi yatataura nhasi yakadhilwa nayo munguva yaEllen White. But I want to refer to all of us that don't fit in these patterns that are obviously wrong. Asi ndoda kutaura neavo vese vasingakwani mumapateni ataona aya akashata. Because all this machism in society is much more deeper than all of this. Nekuti machism yatataura iyi yakanyanya kudzika midzi musociety yatiri kurarama. And it's harder to be seen as well. Ende zvakaoma kuti uoneke uri umwe wemamashisa. That's why it's even more dangerous. Ndomhaka zvakanyanya zviri dangerous. In my first presentation, I started off by saying that one of the biggest problems in this movement Mupresentation yangu yekutanga ndakatanga ndichiti rimwe dambudziko guru mumovement is that people, especially men, nderekuti vanhurume kunyanya they don't view themselves as part of this problem of sexism. havazvioni sevane dambudziko iroro resexism. And we men, we feel that we are comfortable in our situation. Ende isu vanhurume tinobva tafunga kuti takagarika chaizvo musituation. We feel that we are in this okay situation. Funga kuti tiri right, hatina dambudziko. But the problem is that in this movement, we are still dealing with these problems of sexism. Asi dambudziko nderekuti movement muno tichiri kutodhila nenyaya idzodzo. And they should have been left behind in Ellen White's society or in her dispensation. Zvaifana kunge zvakasiiwa kudispensation rana Ellen White. And that's why we lose track or we lose sight of the real test of our dispensation, this dispensation. Ndiyo mhaka tichizorasika patest yedu chaiyo dispensation ino. And sometimes men, they react all surprised about when they are approached with these things, and we say that they are still a test for our dispensation. Dzimwe nguva unotoona vanhurume vachitokanuka kushamisika kana vavingwa nemaissues aya tichiti itest yedispensation ino. Letting women teach, kurega vanhukadzi vachidzidzisa. Teach in the sense that not that we have any authority. Kudzidzisa kwete kuti vane chisimba. Share responsibilities when it comes to domestic lifestyle. Kuti ngatidetseranei maresponsibility kana tiri kutaura nenhau dzebasic lifestyle yedu. Not being violent, physically violent with women. Kusava nehukasha towards vanhukadzi. All of these, they are basic things that they are obvious and they should have been left in the time of Ellen White. Zvise izvi zvinhu zviri basic ende zvinotozivikanwa zvaifanira kunge zvakasiiwa kunguva yamai vaiti kare. So I'm just going to do a short review for the Portuguese. Saka just going to clarify something. Ndichangodzokorora zvishoma kuti ndijekese muchiPortuguese.
So I want to clarify that I wrote in my notes that allowing women to teach, I put that allowing in brackets, but it's not that we have the right of allowing them. They were always supposed to be in these positions. Ndoda kungojekesa pfungwa yekuti ndakanyora mumanotes kuti allowing women to teach, kubvumidza madzimai kuti vadzidzise, asi hazvisirizvo. Madzimai hatisiso tinovabvumidza, vakanga vaine mvumo iyoyo kubva And Sister Anna Paula said to us that after Ellen White's time, we had much more women participating in leadership. Sister Anna Paula vakatotijekesera kuti kubva zvatabva munguva yamai White, tine madzimai vakawanda vakatanga zvekudzidzisa izvi. So I would like to say that I don't only want to mention these things that are obvious. Saka handida kungotaura izvi zvese chete zviri obvious izvi. So to finish off this presentation, I want to mention something that Elder Tess mentioned when she was at the school last year. Mukuvharira presentation ino ndoda kutaura zvimwe zvakataurwa naElder Tess pavaiva kuchikoro Brazil gore rakapfuura iro. So one of the things Elder Tess mentioned in the camp meeting in Brazil in 2020 was this model of geography. Chimwe chezvinhu chakataurwa naElder Tess pavaiva kucamp meeting Brazil model yegeography. And she said that north and south, they are polar opposites. Vanoti ivo kuchamhembe nekumaodzanyemba mapolar opposites. In the north, we find this model where who dominates is the state. Chamhembe tinoona kuti model yekuti vanotungamirira. And in the south, the state rules over the church. Tobva taona kumaodzanyemba kuti state ndiyo inotonga pamusoro pekereke. So let me just clarify. I think I missed a word. In the north is the church over state, and in the south is the state over church. Regai ndijekese. Kuchamhembe kune kereke ichitonga state, kumaodzanyemba kune state ichitonga kereke. So this becomes a parable when we speak about marriage, this relationship about women and men. Iyi inobva yaita parable kana tichitaura nenhau yekuroorana mukadzi nemunhurume. And we learn that both of these models, they are wrong. Takaona kuti mamodels echamhembe nemaodzanyemba haasiriwo. Because we know that men and women, they are equal. Nekuti tinoziva kuti vanhurume nevanhukadzi vari equal kana kuti vakaenzana. So this would be our new understanding about the nature of the king of the south. Saka tinova nekunzwisisa kutsva panature yemambo wekumaodzanyemba. The past, we believe that the king of the south was atheism. Kare taifunga kuti mambo wekumaodzanyemba kana kuti king of the south havana chitendero kana kuti atheist. And we knew that to be only one manifestation of the king of the south. Taiziva kuti uku ndokuratidzira kumwe chete kwamambo wekumaodzanyemba. But we know that when the king of the south is atheistic, he also persecutes the church. Asi tinoziva kuti
kana king of the south vasina chitendero vanoshungurudzawo kereke. We know as well that Russia is the king of the south. Tinoziva tese kuti Russia ndiwo mambo wekumaodzanyemba. And that Russia is not atheistic. Uye zvakare Russia haisi atheistic kana kuti inacho chitendero. But they rule over the church. They dominate the church. Asi vanotonga pamusoro pekereke. And we know that the Soviet Union, they had a period of time where they were not atheistic. Tinoziva zvekare kuti Soviet Union ine nguva yayakanga isiri atheistic. Because it was convenient for them to allow that religion was practiced. Nekuti zvakanga zviri nyore kwavari kuti chitendero chive chichipracticwa kuSoviet Union. So atheism would be, for instance, the French revolutionary friends. Saka tikada kupa muenzaniso, France ndiyo yakanga iri atheistic kana kuti Revolutionary France. France yakaratidzira iya. So what do we find here? That in the model of the king of the south, we have different levels. Saka tinoona kuti model yamambo wekumaodzanyemba pane malevels akasiyana siyana. And I want to suggest that that also teaches us about this relationship in a marriage. Ndoda kusuggestawo zvekare kuti zvinotidzidzisawo nenhau yemarelationships aripo pakati pe. Atheism would be this misogyny. Atheism toifananidza misogyny. And that would be hate against women. Ndiko kuvengwa kwevanhukadzi. This would be when women don't behave in the way they. Pode repetir, cortou, Macho. So this manifests in a feminist, feminine homicide or killing. Tinoona kuurayiwa kwevanhukadzi. That would be abuse. Do you abuse? But this model of the king of the south, which is sexist, also has other manifestations. Iyo model yemambo wekumaodzanyemba iri sexist ine kumwe kuratidzira kwakasiyana siyana. Control. Tinoona vachida kutonga. We see manipulation. Tinoona vachida kumanipulata vamwe. And it can also be considered this psychological manipulation.
inogona kunge ine This manipulation blackmail, thank you. yemupfungwa kana kuti blackmail. And this still continues to be the model of the king of the south. Iyi inoramba iri ndiyo model yamambo It's still sexism. Iyi model iri sexism. So these are all the things that we need to approach in this dispensation. Izvi zvese izvi ndo zviri kuti approacha mudispensation rinoratira. We wrote 3 simple words, but it's more complex than this. Tashandisa hedu mavara matatu asi zviri more complex. So any type of way that men feel superior to women, it links us to the king of the south. Saka ingava nzira ipi neipi yekuti munhurume anozviona ari pamusoro kana superior pamukadzi inotiudza kumodel yamambo wekumaodzanyemba. And we see that this is not listed in the Bible nor in Christianity. Ende toona kuti izvi hazvisiri izvo zvinonyorwa mubhaibheri tichiziva nhau yechikristu. So we cannot hide anymore under these excuses. Saka hatingagoni kuramba tichihwanda tichishandisa maexcuses iwaya. We see that sexism comes from paganism. Tinoziva kuti sexism inobva kunhau dzepaganism. So we need to practice all of this equality because only like that we'll enter into the kingdom of heaven. Saka tinofanira kupractiza nhau idzodzidzi dzeequality nekuti ndiyo yoga nzira yatingakwanisa kuwana umambo hwekumusoro kudenga. So I would like to do a special calling for the men. Saka ndinoda kuita rukoko rwakakosha chaizvo kuvanhu vose. And I would like to ask all men to search within yourselves and see if we still have all these sexist concepts within us. Toda kuti munhurume wega wega azvinzvere aone kuti haana here maproperties aya echisexist atakanga tichidiscuss. And I would like to encourage you to look up more about what is sexism. Ndoda kukurudzira varume vese kuti tinzvere zvakanyanya kuti sexism chimbori chii. And of course, once you come to a conclusion, you need to work together with God to remove that from within you. Kana iwe uchinge wawana conclusion yako, chishanda naMwari kuti ubvise sexism iyoyo. So let's end with the prayer. Ngativharirei nemunamato. Dear Heavenly Father, we thank you so much for this opportunity. Baba vedu vari kumusoro kudenga tinoda kutendai zvakanyanya nemukana iwoyi. And I would like to ask you that we all meditate upon these things that we have studied today. Ndoda kukumbira kuti tese tidzamise pfungwa nezvinhu zvatadzidza muzuva ranhasi. That your Holy Spirit may work in each heart. Mweya wenyu kuti shande mune mwoyo umwe neumwe, Baba.
especially in the hearts of those that are still trying to make this decision to give in or not, to surrender all or not. kunyanya-nyanya kune avo vachiri pakati pekuda kuita decision yekusarenda. And we know that what's happening is that you, Lord, are inviting us and preparing us to enter the kingdom of heaven. Chatinoziva ndechekuti mimi Mwari muri kutidaidza uye muri kutigadzirira kuti tive tichipinda muumambo hwekumusoro To kudenga, live in the society where we will see no longer suffering, kurarama munyika, nzvimbo yatisingachaoni kutambudzika ikoko. but for that we need to be people that don't cause suffering upon others. Asi tinofanira kunge tiri vanhu vasingakonzeresi kudzvanyirira. Continue to be with us throughout this camp meeting, Rambai Jehovha muinesu emiting iyoyi yese. and may your Holy Spirit speak through your servants. Mweya wenyu mutsvene ngautaurirewo In the nevanhu. name of Jesus, Tonamata muzita raJesu. amen. Amen.